kitchen yake ndoda kumuitira zvinhu zvake vakatonyoreseva kuti bedroom yake nekitchen yake ndoda kuipfekedza. Alright. Afananiso ndiwa nichi nezvaitwa nemwana oyo. Vachibva vadriver ndobva vaenda panzvimbo yemugero inotengeswa zvinhu izvi. Okay. Ndokutenga mibhedha, wardrobe, kitchen unit zvinokwanisa kupfekedza imba. Mota yauya yakutakura. Mota yatakura zvinhu zvakwidzwa mukati. Zvinhu zvakwidzwa mukati ndokuona kuti kitchen unit ine rimwe door rakavhurika rinogona kubuda rikarasika. Yes. No, ite kuti riite sei? Mubvise rivharike. Muri ndokwira mota kuti arivhare rairamba ranga rakaloda rine zvinhu zvakabatirira mukati. Okay. Zvikanzi no, kana richiramba kuvhara ribvisei murise paro rega. Ndobva rabviswa. Richinobviswa papati ndikuoneka kuti mune chipepa chirimo chinenge chikaki pepa chakaomarara mukitchen unit imomo. Ndobva chabviswa chiya vanoda kuvhura kuti obviously zviri mukati zvinosara apa zvisizvi zvatemwa nevanhu ka. Tarisai kuti mune chii. Ndokutarisa mukati mukoma kebe ndokuona kuti mune zvinhu zvirimo zvinenge mabhonzo. Zvinenge mabhonzo. Okay. Andirika. But mubhonzo chimwe changa chirimo chaita semunonzi ruoko rwedu kana ruchitya anti pane zvigumwe nekunobata andirika. Then pane apa pano pivot apa pa 5 gram apa pano pivot apa chipisi chinenge chiri kumusoro uku ichi charatidza chinenge chiri ruoko chirimo ari mabhonzo. Kuchibva kwazoita zvimwe zvinhu zvinenge cobra asi zvizve black but zvinekasimuka ari kunhuhwa so senge mushonga. Kuchibva kwazoita kapisi kanoratidza kuti chigumwe chihombe ichi chakangogurwa nepanotangira nzira yape nenzara yachine but chakaita sei chakaoma. Munhu yachibva ngoti kuchichi vanhu vaya kuzotenga nditi vakubatsirana vakati wandei nekuti vanhu vari kunzi endai munotenga veukama wemunhu achata kumurume nekumusikana nevane mota vanhu vakangowanda vari kufara nekuti vari kutoratidza zvinhu izvi vanhu vachiri vakaungana. Right. Muchatongo chiri kutoitwa chii vanhu varipo manje vari kutengesa zvinhu izvi vashandi muridzi wekambani iri kutengesa zvinhu izvi hapo anwe mushandi pakati musavhura matichingwe ndokura ndobva aona mushandi achibva ngoti tarisa pasi ndobva abata foni. Paakabata foni akabva adzika pasi haana kufona akamira mumota ndokumuvha kuenda pake ega achibva ataura ndobva ati kuva nevemota aiwa mirai vanhu vai manje vaya kuzotenga ndokutaka kuchinjana one by one vachiratidzana hapana kada kubvisa drone rekurisa pasaidi aiwa vairatidzana zvichi zviri mumota vachikuti kusvika muridzi wemota weshopu akasvika ndokungosvika ndokuvhura drone ndobva atora mapepasi aya pepa rine zvinhu izvizvi ndobva abata maoko ndokuisa mota make ndobva rova zvinhu zvikanzi ita vanhu vaende nezvinhu zvavo. Okay. Vanhu vai vasara manje vakati aiwa isusu toenda kupe nekitchen unit ndobva burisa zvinhu zvese zvikanzi isusu taguma zviro cheri apa mari yaita sei yabhadharwa. So tine zvinhu zviri kugweru mukoma KB kubva musi wa 17 zvakasiyiwa ipopo panogadzira vanhu zviri kungochengetwa sezvo pachichengetwa magadhi zvakafukidza vaya vari kuti hatitore ava vari kuti makatenga inini mari takashandisa ende zvinhu zvamakaona zvirimomo hazvisi zvenyu sorry good luck makazoona musati maenda zvinhu zvangu ndakatora nemuridzi weshopu. So vakanotenga midziyo iyi vachinoda kupa mwana aichata vakazoisiya midziyo mushure mekunge vaona zvanga zviripo vari kuti kudini vari kuti aiwa isusu no hatichakwanisi kutenga pakadai apa tiri kukumbira mari tiende uyo ari kushevedzera achiti zvamakasangana nazvo munogona kunge muchitorera zvimwe zvinhu zvinodarika izvozvo asi hazvisi zvenyu takupai zvinhu zvenyu no refund tora zvinhu zvenyu muende nokuti zvamanga muchida kutakura imimika ndemaduze dambudziko matakura zvinhu zvangu good luck mazuva muchiri padhuze ndatora zvinhu zvangu saka torai zvamakatenga vari kuti zvinhu zvataona mwe hazvina kodzero yekuti tinotakura. Baba Isabe mungaziva here kuti imari yakashandiswa pakutenga midziyo iyi ndiyo yandisina but pane wardrobe pane vatereri manyama munofunga kuti mubepa iro rakawanikwa riri mukitchen unit
mabhonzo mapfupa anga ari mukati ndei. Sei muridzi weshopu akasvika kangotora bepa iro achibva rova pasi? Vanhu vakatenga midziyo iyo vanofanira kuitora here midziyo vaende nayo, sezvo varidzi veshopu vari kushedzera kuti no refund. Mari takaita sei? Takashandisa. Tomboti ndiye munhu muteereri mukoma KB paari ipapo waenda kunotenga zvinhu zvako, watenga sofa wakuda kunobuda naro, wonze jira riri pamusoro, uchinovhura jirero woona pane kadenya kanorege musoro. Yes. Wonze aiwa don't worry, kadenya ndekangwaka. Yotora sofa rako uyendi. Ndinonzi anodi manda pane rupiri. Hunhu hwemukwasha uyo wakafomoka kanyemba na Bhozho. Mukwasha paikanda shoko hambuya. Aizviziva here kuti ndiwo amai vemusikana waari kufambidzana naye? Ndo patisingazivi ipapo, nokuti ukaona munhu akusvika pakuroora anenge achovha nguva yakareba aine musikana wake. Mazuva akashoma kuti mungoita ma 2 days marriage, kuti 2 days madora unenge utori nenguva. Asi mai vari mukamutarisa izvezvo, dai nhasi ndetodarikani kusaidhi ikoko, dai atotitevera kureva kuti aikuti pavaona chete anovatevera, but achinodanana kuti nemwana uyu. Chatisingazivi kuti aiziva here kuti amai ava, asi manje mukomana nemusikana vainamata chechimwe chete, isingaitwe nani naamai ava. Ya pakaipa kanyemba. Moresa murekwa katsande yose nevagari vose hanzi nevagari vose wenyama ere wemanya ere. Councillor, thanks honorable MP Taskani basa sebasa right. Makaunza budiriro ndinonzi katsande kwa mutoko kujerenje kuma youthi. Okay, chimuti takachibata kuti tinotenda ndikatsande ari kwa mutoko ari kutenda basa riri kubatwa na honorable member of parliament Isaac Taskani, hanzi basa sebasa muri kunza budiriro tinotenda maita basa. Ndine mashoko ari kubva kuwasawira vedu.